When President Constantino Chiwenga talked about corruption being a threat to our national security and condemning Zvigananda, he knew what he was talking about. ED and members of his criminal enterprise have taken corruption to an unprecedented levels. Sana pana mashoko atiri kuona panguva ino nyika nhasi aiwa one mande inoshamisika nemareceipts ari kubuda panapa achilika nhau dzana wikino chivhayo aiwa matenders avari kupiwa nemari dziri kunowa dziri kudhokumentwa panguva ino dzinoonekwa kunzi aiwa nyika yezimbabwe ka yangosara ringori deme. Sana pina masvika mudanyirwa panapa doti subscribe like on the bell icon. Timira pahendu yemajaraja sanoposa aiwa mareceipts amuri kuona aiwa nemari dzamuri kuona aiwa dzingi dzitransfer macompanies aiwa awikino chivhayo dzinoonekwa kunzi maranza acho anotosvika kumabhiliyoni kana ari ma-US dollars ndo kwanenge achirenja ikoko. Nyika yose panguva ino ichishamisika nechitiko ichi. Now people they are affirming mashoko akataurwa naGeneral Constantino Chiwenga kuti Chiwenga muchimuona achiti corruption is a security threat. Haasi ngori munhu anongotaura zvinhu achingobva kuhope kana kutomuka. But it seems like VP Chiwenga vaiziva zvavaitaura pavaipa that speech. Vaiziva kuti aiwa mari dziri kudhokumentewa dzekuditsiwa munyika panguva ino vanhu vachiziva masams adzo kuti aiwa imari yekutoti tingatokombita pamwe chete aiwa nema big and developed countries, because we know that Africa is blessed with mineral resources. But now these Ugandans, they are no longer investing in money vachinopa vanhu vari kunze, but vari kuuya vachitora mari kuita yavo for themselves. Mashoko ari kubuda panapa atiri kuona kuti aiwa panguva ino vana wikito chivhayo vachiiswa pamhene vachifumurwa pamwe chete nemabhizinesis avo. Chokwadi chese chakuzikanwa nemwana wese weZimbabwe panguva ino mashoko anosimbotaurwa aiwa nevanhu especially vana vagonosonyamisa kuti aiwa the truth aiwa chichazongobuda pachena. Ndo zvatakuona kuti aiwa chokwadi chakubuda pachena panguva ino yatiri kuona kuti their own ruling party ZANU-PF panguva ino iri in a struggle, a battle. Patiri kuona kuti vari kurwa pachavo vega pamusoro pezvigananda, pamusoro pe2030 nepamusoro peleadership. Mbotidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu, musama subscribe or like, chat on the bell icon.